Holyten was allegedly assaulted kuZvishavane apo paakaenda kunoita show uye mota yake yakapwanyiwa mawindo. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe and to share kuti video redu rifambe. So Holyten akaenda kunoimba kuZvishavane, nemakorokoza haana kuzvifarira kuti akaimba nziyo 1 asi nyaya iripo ndeyekuti akasvika pastage and pakainge paine problem yesound system, so he didn't manage to perform according to the time slot yaanga apiwa, saka akazongokwanisa kuimba nziyo 1 of which the sound wasn't great anyway. Saka vanhu vakatsamwa vakati hatichadi kuramba chijairirwa nemaartist, pane munhu anouya oridza nziyo 1 isu tabhadhara makunun'unu mazimari akawanda akadai. So vakatanga kupotsera vakamurova naiye wacho. Pane mbama dzakaflya ipapo. Problem ipo ndekuti the video is not clear because cameraman wedu akadisappointa. Okay guys, so iye ari kutaura achiti even if people reacted that way, it shows kuti there is a lot that is happening behind the scenes. There are people that are trying to sabotage his brand Samanyanga. Kubva pa social media vanhu vakawanda vari kuramba vachitaura zvakaipa neSamanyanga kuti haibati ma-artist ayo zvakanaka. Ari kuti iye kubva zvaakasapota musangano vanhu vakutrya kumusabotaja. Even other artists are trying to actually bring him down, but ari kuti he has worked hard for this record label and it is not going down just because of personal decisions dzaakaita. Remember nyaya yepolitics is very personal. It's got nothing to do neku-profession side kwake. Saka vanhu vari kuti aiwa ka, you cannot separate the two. We are still the consumers yezvese, either political side we are the consumers zvakare neku-music kwako. Iyo ruma yekuti akabviswa mazino, it is not true. Live yaaita anga ane mazino ake akakwana asi angotaura zviri pamwoyo pake kuti zvinorwadza kushanda. Then you just lose your things over nothing. Zvinhu zvisina matoro. Vanhu ngavadzidze kusashandisa mhirizhonga.